mchikana handiti ndatana nemchikana mchikana iyeyo ari kumurora iyeyo acha kunzimurora ndatana naye handina kuziva kuti pakazwa akafamba sei apa handiti mwana wangu mukomana angana 17 years papa saka ndatana nemchikana ndichi ndikudana nemchikana ndikudana nemchikana handiti ka takwirana zvokuda kutorana paya paya mai wacho wakakozotanga mashiripiti yavo yavaita yaya ndanetsana ndobva waenda kumusha handiti ka waenda kumusha mukomana ndobva asara chenechi nemukadzi saka auya nemukadzi ini zvakazondinetsana zvokuti munhu andikudana ndikona akuya nemwana wangu furi ndiye amurora pamba apamba kuti ndichitaura kuti onaka munhu wawatora ndokuita naye zvanetsa futi zvakakuremera izvi zvakandiremera ndobva ndasiya zvakaita sei zvakadaro musikana abva ndarega kuti ndasei kuira naye ndikati haona nyaya yavapo ndiyo asi maitoonana zvenyu mupamba muchitoona kuti uyu munhu auya nemwana wangu atiwo mukadzi wemwana wangu acho tichigara tese but ndangana zvikanzura asi vanhu maidanana ndakangozvikanzura zvakadaro handina ndobva ndazvisiya zvakaita sei zvakadaro.